Akandituka pafoni zvitutsi. Asi nhai mambo, ndochikumbiro zvangu, ivo vanhukadzi vako vacho kugara musina usungwa usire, makangozati mazambia ndaidiwa kumusoro, hapana munesoka vatukuitika. Anakabvunzi ndizvo vatadza kudhara kuti mangwana. Amai, kurumbidzai. Munobvuma mhosva yenyaya? Makati. Onesa ndabvo. Isati makumbira regere ngazvikonzero zvinoita kuti munhu atukwe, kuti hamungangomuka kuseni ngotuka nekuti amunhu waregani kawisai ari kunyora anyora. Zvakaitika pakati paamai avo ndezvevatuka waidanana nomurume wangu wane 5 years, waita sei, wachidanana. Saka ndakaona foni nhamba mufoni wemurume wangu pandaitora. Anazarunzai? Ini Chikuriro. NaJoyce Ngandu. Joyce Ngana, Eunice Chikuriro. Kuriro. Uchinda ku. Guruwe. Ha? Saka ndadaro ndatora foni nhamba dzidzi, ndaida kufona. Awatuka pachi. Pa recording. Epakodini yene 1 minute 52 seconds. Ndamuzviva. This thing is Chikuriro. Nyarayo. Oi. Aitukana. Katai. Katai jamai. Iyo chinhu chakura mukutukira apa, ndisa kutuka chinhu chakakufanana fanana. Ko iyo chinhu, iyo chinhu. Vanhu wega. Amai, kuchikoro kwamukaenda ndofunga maigona. Maigona? Eh? Taitukana. Ai, ndimaituka. Mukatarisa murume Joyce, murume kwene, mukatarisa muviri wenyu, angarove mwapa ndiani? Afunga kuti ndini amene kumutsize, ndikauya zvakati sei, ndikauya ikoko, hakuna tambo, mutambo usingakwanisiki. But pamusoro yana amai, nezvino ndakanga ndiri munhamo kwasekuru vangu. Isi tinobvumika kutaura kuvanhu kana tiri pachiungano chakadai. Nyaya dzakadai ndakadzitaura izvo, asi izvo zvamaita izvo zvakainini amai nomuka mukatuka akatanga vanobhadharisira kuti munyika munomu hamuna, hamuitwe izvozvo. Dai kuri kumba kwedu kwatinatezvana naamweni, hazviitwe. Zvinombabuya zvindoma majaira kuteza kutuka zvinonyadzisira. Pinda. Kumbira rege vanhu. Ndokumbira uregere. Amai, ndiki kana muchiziva kutonzi amai. Ndokumbira uregere, Joyce Nyanzi. Murume ane 5 years akadana. Eya, 5 years akadana. Awewo. Haasi mukadzi wake. Ini handizivi nokuti ini ndakangoona foni nhamba. Haana nyaya huru kana za 5 years amukadzi. Pamusoro idano, kana amukadzi ngauye kumba, ndaasagare kusango, ngauye kumba togarisana. Matukira zvandibhowa, matukira zvinhu zviviri zvandipfekera hembe zvakaitika zvekumupedza namwe mamadziyanura nditoona pana mai rashama kuti munodei. Pamusoro idare, ndisati ndataurawo, ndinodei amai ava tikanyanyondidzimba naamai vangu vese nyakubereka ini. Aiwa. Vakatukwa. Kutomulairika atukwa ndini, atukwa naamai, makatukwa chete. Ini ndikuti murubei musatsvagira amai kukohwa oza uyo hapana chanozodini. Ngozi inoikwa ndiri kudai nemurume wanyu, saka pangozi yacho kana kakutukira amai venyu, ndinomudyemi muzobhadhara amai venyu. Pamusoro idare, ini handigoni kuchaja ini, ndivadare ndova nditoziva kuti kunochajwa chii. Amai, mune katsero kwako? Handina chandinacho. Handina chandinacho. Ndakaenda kumupe mukadzi bodzi. Handina chandinacho. Vaisire mombe nembudzi. Uyu muromo uyu uyu. Asi kumenyora yedu inokonzera kusungwa mombe nembudzi ukona. Aiwa. Ina handina chandinacho iyi, mari yese rupere kuna amai haina kuwana. Vaisire mbudzi nhatu. Anya ndikungoti vanoda kukumbira ruregerero amai ava. Ini zveshanje dzenyu handiko kumba kwenyu. Chandinokurudzira chete ndokutika iviolence inotanga iyi iyo yabo iyo mwana yewangandu uranzadza sabo. Ndini goti wemba. Uri amenyino wavo? Murume gore rinotori rechifo rino. Oh, ndowenyu? Ndewedu tese. Zvakatonetsa kuti vanomutukira murume wedu tese sei. Pane asi papa anofanwa varipo nenhau yekuti anotya, zvinotyisa izvi, hakuti kutaura chii chenya. Tangosi. Eh? Tangosi. Yes. Saka alright, kana vari vahosi, munoda here kudya mbudzi dzavo nemombe dzepo? Pamusoro idare, mbudzi dzavo ndine kodzero yekudzidya nemhaka yekuti pa4 years dzavana musi wandakavatuka handivafonere, ivo ndo vakatondifonera, which means ivo vakatora mukana wekuti tichiziswa pamberi pedare kuti tiri amainini amai guru, baba wacho aripo pakati peda. Mukuru wautaura, ini ndinoda kuedza kuti amai guru kuteererai. Ini ndakubvunzai zvakanaka. Ini ndinotaura kuti mari kuperera kunaa mataura inoga kuti 5 years apa. Ndaida kubudisira pachena kuti apa kana zvadaiswa murume wenyu, ndosaka asina kuuya kutoziva kuti mudzimai wako aitya kunyara nekurwisana. Number two, timatare echivanhu kasi nemutemo kuti yeconstitution kuti unomboti kudii, mutemo yeMarriage Act nyowani unoti kudii, munoziziva? Mumbozivawo ruzivo hamuna? Ndigere kubatsira uya mudzimai wemumoyo. Murume anga asina kunditaurira, anga asina kunditaurira. Dai akanditaurira, dai ndisina kumbowatuka. Haana kutisanganisa achititaurira. Kasi ndikukuudzai ini maonero angu, inini ndo maonero angu, taa mudzimai wedu, saka ndamudenha kuti ataure. Ndo basa redare kuti musazorwisana mangwana. Ndosaka ndamubvunza kuti alright, vaziva manje iwo wazitoda kukwanisa kuudzwa, vaziva manje unoda here kuvadyira mbudzi dzavo? Ndopandiri kusvika futi, nokuti chinhu chinhu chinovaka ukama kuti muzofambidzana zvakanaka saamai namai guru inyaya yechi nokuve mune kuchizivana, uyezve musina dzimwe dzamukabatirira nyaya dzemukati menyu. Muchada here kuramba kudya mbudzi yavo noida? Pamusoro idare, ndinoita ndoramba ndidzokera kumashure. Ng'ano. Mbudzi ndiri kutodzida, vakandituka ndiri mutorwa, handina ukama navo. Ukaona vakutuka naamai vakandibereka. Aya pakanaka, ndobasa renyu handizvozvo? Zvinoenda kuvarume, zvinoenda kuvakadzi, tobatsira vana. Hatiri kutaura mashoko anorwadza nokuti barika ragara riri muchi munyika andi. Kuona zvangu kwandaona inini padare ravo namai baba, ndaona saakanganisa. Aifanira kuva ari pakati apa achinyatsojekesa chaizvo pamberi pedare pamuri kuti vakadzi vangu vese ava. mupesanisi nekuti agadzika vakadzi vega vega ivo baba havapo saka apa pakupikishana vakadzi chete ini baba kaini ndinofanira kuti ndiuye kwamurika kokuchenesai kamatare kuti vakadzi vangu ava chavari kutukirana handizivi kuti chii zvino murume asvona. Pamusoro yedare, pamusoro yemadzimai nemakurukota, inini ndinoona hangu sekuti eh, vanhu ava vangu vasingazivani handiti foni yemurume ndiye yakazovazivanisa saka sekuzivana kwavo apa mbudzi apa dai amai vange vachingoregererawo amai guru nokuti amai guru vatozviziva mukati medare mono kuti ndiwo mamiriro akaita chi nyaya murume anga asina kunge akuzviisa pachena. Ini ndakaona amai ava amai guru ava vakatoziva vachitoverenga makore kuti vane 5 years kureva kuti vaitoziva kuti uyu mukadzi nyina vangu ingadai vakataura nemurume wavo pakuziva kwavakaita pa5 years dai vakataura nemurume wavo ingadai vakapedzerana nemurume wavo vasina kuzotuka mukuya kwavakaita inokuda kuti vakazive kuti kutuka hakubvumirwa mutemo weZimbabwe. Ruzivo kwamuri amai Kabvunzu hamuna shanje. Shanje ndinadzo. Amai vavo ndaza. Ini hangu mwana uyu ndakungomupa hangu mbudzi nhatu. Mbudzi nhatu dzokuti akatuka zvituti zvinonyanyisa. Anga kutuka aifanwa kuti ave ane hasha nezvaitwa mudzimai. But kwandiri inini kune mhosva yekutuka sisi anofanwa kutowana mbudzi dzake nhatu. Handiti sunga akana wazvinzwa ndakakutidzokeredza mazwi akatukira ungade wataura mudare haudi ka ndati haungade wadzokeredza aiwa Murume wenyu mutaura kuti dare kwewa ndakwirirwa ndozvadaitwa sei asi zvichiburikidza newe ndiwo musoro wenyaya kumbira nemusainamai ndakuti kumbira iwe wesira kuwa manzwa here kumbira regerero ikoko kumbira regerero amainini machisanasi ndati kumbira regerero amai imama chamunacho Handina chandinacho kana kahwana, handina kana chandinacho. Enda musaina mai. Muzira. Enda musaina. Enda musaina mai. Mai nani? Eh, vari musaina musaina. Dare medu mutemo. Enda musaina mai. Enda musaina. Mazvita unobhadhara rini hama? Andikuzwisa hamuna chamunacho. Ndipei nguva yekubhadhara. Mama, andizwise. Ndati Mari tichabhadhara. ndozvandikuda. Ndopandikutori ini handisiri nacho ndichatotaura nemurume wangu. Murume unyane mbudzi. Amhene kuti Amai, haana kana mbudzi asi anoshanda kwaanoshanda. Amai, amai, murume haana mhosva. Pari zvino murume haana mhosva. Ndimune mhosva. Ndipei nguva yekubhadhara. Murume haana mhosva. Kana muzoenda kutaura naye munoenda kutaura naye ndimune mhosva. Asi hamuzonzwisisa shona iyi. Kutsvaga October. October. Vaisei October mbudzi nadzo. Ndozvanga ndichida chete. Zvokuti imi hapana chakukwana, ai mhosva yenyu ine mutare. Kana musina kuya kukwira dare muchigadzisa kana kusabhuku kuti mugadziswe nemurume wenyu mowana something. Ini tozozwira pano. Mazozwisa. Chiendai kumba mama. Ah, ndameni ndoisizorapisa. Musatukane makuru. Mafungira angu dai matobatana kuti mari ichibva kubuda muchikuti chii. Sunga sunga henyu sekana. Mainini kumsha.